Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya isingafadze kavidhio kandoda kukuradza kasinganyanyofadze especially munyika yedu yeZimbabwe. Anditi sichekutanga usati wasubscribe, I kindly ask you, ndinokukumbirisa nemutsa nemoyo wakachena anditi kuti subscribe tena on your notification bell kuitira kuti pega patinouploada mavideos every time patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified. Nchitwa zviri kudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru saint ayo nchitenda nesupport yamunoramba muchitipa muchimira nesu nguva dzose anditi vazukuru pane kavidhio kari kuseculata kandaona ku Instagram page pa account page ku Instagram anonzi ma account rekana ma page ameno ku Zim Celebs ina S ane pa Zim Celebs, right, kari kuseculata ka video aka zvakanyanya nemamo ma page akawanda ke Mapurisa Maviri vari kuratidza kuti vabatwa vari ku wrong side of the law anditi vakazoitwa iyo non citizen arrest anditi citizen arrest kureva kuti vabatwa nevanhuwo zvavo ndo vatozovasunga Mapurisa ava meno mhosva yavabatwa vachiita ende zviri kuratidza kuti vari kutoadmita. Kavidhio kacho ndo kanotera. Imanyora comment section kuti munofungei nekavidhio aka uyezve neMapurisa anopara mhosva munofungeiwo nawo. Tongomatarisa here noti akapfeka uniform yechipurisa kana kuti tibve tatovabata ipapo kuitira kuti uori upere munyika yedu yeZimbabwe. Amen. Gatarira no comment section tabva kuona kavidhio kanotera. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle